Hello guys, Masquera say maneri mamuka say kumatima nenyika sanmana ninjani dumela matira no abudi muri say guys nchiti ngatsanga nei pachirongo chisarasa. I hope mukundinzwa. Can you hear me? Right. Can you hear me? Mukundinzwa? Right. Regai tsangane pachirongo chisarasa. I know guys kuti ninda ndakati tosangana next week. Nina had said kuti bye bye guys, see you next week and it got. But unfortunately papa pangu ito tikani mnongo chisiva kuti vanhu vakauya kati ayo ndinoda kutoshare onyaya ndinoda kutodai. Right. Saka unopesera tozongodi hanzi wipe your camera. Yowe. Atanga. Kweni monti di. Ini monti di ni pa camera hapa. Zvaita anditika taps urode na kwa greetings to Nozi family. hello all Nozi family. Hello nda clean one camera haina kuita. Is it not good again? Nda clean one. Yaita ere bolato ere guys. Yaita ere bolato ere. Right to clean right pass up. Is it okay? Is it okay? Hands bolaton, right? Thank you, George. Thank you, Jojo. Thank you, Jojo. Let's mirend this up. Right. Hands is network. Network yangu. Right, mirend vise one. Deka connecta Wi-Fi ne vise data tisarene. Is it Bo? As no spend never says, this without that. The match is a no zibodo as Ghana. Shall guys? Is it Bo? Bolato? Right. Hands Shaita. Okay, guys, thank you for being here, guys. Thank you very much. Hey, my pond in the name was number one. Right. So nyaye tinenya chaita chapasanura nyaya into 3 parts. Andi maona. Chati nyaye kutanga andika toti nyaye piri toti nyaya nati. Atina kwatinoenda tongogara pano tongotira kudi kukatakata kuti munyasa nzwisisa zvese andika. So right now regai chitange chi ne mukadzi ari kuzviba makumbo yayo handiti muda nyasa zvakatanga sei ari kubuda gonyi makonyi handiti muda sa zvakafamba sei andika saka ndo but ndo yatukutanga nayo tutanga ona yoyo iri very amen anditi maona exactly tutanga neyo inyaya tonati angabatsigwa sei mukadzi uyu like financially don't worry, they are okay. Financially vanayo mari yavo they are okay. Chavari kungoda help yekuti angabatsirwa papi nokuti vasama azvisikuda kunyazoshanda anti maona. So zvinhu zvevari sorted vari kungodawo help kunzi vadirector kunzi indaiwo apo munobatsirwa ipapo anditika right. So ndo nyaya iripo and then tapedza ipapo toona topinda munyaya ipi yengozi here tozopedzisira nemwana wokurepiwa yaya. But I'm so happy aiona ndichakudzi zvakawanda isusu takatoita action fast madiaries but zvinhu chazaudzwa namai vacho nokuti ndikakudza ini ndinozoti sineri vari kubika vari kufraya beans anditika nemugoti
saka ndichirega ndingomira mai ndochazodi yazokudzai kuti chi zviri kufamba sei handichika saka regai tichopinza chi munhu wokutanga panguva imwe tinze kuti nyaya yaka zvi zvakaitika right itiwedzere volume right tichivanzwa hedu kuti zvakafamba sei Zora volume yako kana ijai Yelo? Yelo, sisi, naswera sei. Ndaskera vaswera sei vasikana? Ndaspera. Aswera sei murwere? Ndazvina change vari kungodara. Oh. Saka munavo ikoko here? Vari kumusha ini ndogara kuno kuyo vari kuZimbabwe. Ndokwavari. Saka chii chenyu yatotsanangurirai kuti chakaitika chii chenyu zvakafamba sei kubva pakutanga sezvamati munoda kutsanangurira vamwe wekuti munyatsotsvaga rubatsiro kuti vangarapike papi chii chakaitika kuti vazosvika pavasvika pa zvakatanga sei zvii zvakaitika alright sis Mary ava ndisisi mumba medu 37 vasikana 35 and then vakomana 32 ini ndiri number 5 mumba ava vari kurwara ava ndisisi venumber 2 alright problem yakatanga 2018 panga paina hanzvadzi yangu yairwara saka sisi vangu vekutanga vakaenda kumusha vachienda nehanzvadzi yangu achirwara serious pavakanomusiya kumusha ndopavaka vachitaura kuti ava sisi venumber 2 ava vane kabundu kavainako kanga pamusoro ndichataura mamwe mazuva anorema bhati hapana zvokuita bino kuti vanhu vanzwisise ndoti vanhu vanyatsonzwisisa vane kabundu kakaitika pamusoro pepanoita tsvina paya panga paine kabundu saka ndakatoti kovadi havo kuenda kunotariswa kuti kabundu kacho chii vanotariswa kuti hanzi hakana manesi vakangoti kachapera hakana problem saka ivo vachitaura vaiti kabundu aka kaivava vaingokakwenya zviye zvekuita kunge munyawiri like saka bundu reriye takabva tainyarara nyaya chatinozomboibvunza saka nzvadzi yangu yairwara yakazoshayika muna October 2018 ndokuenda kwatakaenda kumusha kunhamo saka ini ndakazova kuti imi mikomo uri kunzi hanzi makabuda bundu tionei bundu racho zvarakaita ndipo ndabva ndiratidza ipapo yenge yane saizi yakaita madomasi achangotanga raundi yacho kinge kati kurei kakatsvuka kuita pink ndozvekenge kakaita ndikati dai kabunda akamaenda nako kuchipatara manotariswa kuti chii zvikanzi ndakaenda kuchipatara chekuAirport vakanditi mawards but zvinopera tikati alright kana makanzi zvinopera no problem takazoenda kunyaradzo last year muna March ndopa tikaenda kunyaradzo tasvika kuye chibundu chiye chenge chachikura manje chakura chakutoti chazadza pakati pemagaro apa chiri round vanhu vati I think pandiri kudzokera apa tikadzokera tese zvinobatsira mumbonoonekwa kuti sezvo zvipatara zvekuku zviri mahara mumbonoonekwa kuti chii poshuwa ndakudzokawo takauya tese vakasvikira kuno vakambozama kurapwa saka vaifamhu vanga vabhukwa operation kumaungweni kupolokwane zvikanzi hazvimbonetsa vanotorapwa zvikapera vakanga vanzi musi wa5 June 5 June uyoye pembasa rahwani kuti 5 June asviki vakabva vaenda kune vamwe sisi kuWheatbank vasvika kuWheatbank ikweyo vakangokontinya vakanzi process yawaitirwa kubhelabhela ine ndogara kubhelabhela zvakangofanana uchangoita process iyo kusvikira vaona kuti chii chiri kuitika pachironda chako ucharapwa chinopera saka vakarapwa vachipiwa mishonga yekuzora nemapiritsi kusvika vakuona kuti iye zvinezvi zvinenge zvaanani saka havana futi kuzomirira operation vakanga vanzi musi wa5 January
gore rineri vachibva vati December ndakasiya kumba kwangu kusina munhu ndaakudzokera kumusha ndaakuda kuenda kumba saka vakabva vadzokera kumba muna December saka ivo vanogara kumba kwavo kuchitungwisa vane kumusha kumba kwavo murume wavo akashayikawo hake nemeningitis ndo vakarwara navo nguva diki diki vakabva vashayika saka vaya vakasvikira kumba kwavo mama venga vari kumba vangoti aiwa munhu auya sezvaari kuti akunzwa zviri nani vakangoenda vakangonoona zve2 days mama vakadzokera kumba vakavasiya ikoko vakabva vagara ndopandakazonyorerwa meseji nemurume wavaifambidzana naye wavaigara naye asi asisvenyu kunoku vari kurwara havasi kunzwa zvakanaka tikati ko chii futi zvikanzi chinhu chiye chakurisa zvisingaiti vataudzana mama vakati ko adi kuuya kumba atamubatsira ari kune vamwe because kumba kwacho kwavaigareyo kumanewstand ekwaziko kwakuna magetsi zvikanzi handingaendi kunogara pamumba mune mukwasha uyu asina hake chaatabvisa zvirina nauye kuno timupepere kumba kune vamwe asisi vanguwo munhu ane nharo vakabva varamba saka chindiudzai kuti pachanga chiri pakati pemagara pamuchiti changa chakura vanga vachiva kuenda kutoilet sei kutoilet vaienda because changa chiri pamusoro munoona sisimeri panotangira mutsetse uyoyo pakati pemagaro uyu ndopechinge chiri ipapo saka kutoilet vaitoenda zvakanaka saka changa singakuri chichivhara kuzasi uku chaikura chichienda kumusoro uku chaikura chichiita bhora chichienda kumusoro saka murume uyoyo manje anzi vakabva vati kune murume uyo imbondicheke chinhu chechi yabva atora chigero chichibva chachekwa saka anzi pavakachekwa pacho pakabuda ropa rakawandisa here saka chakabva chavhurika manje chanyama iri pachena vaona kuti zvinhu zvezvezvavo isi ndopatikati kuna mama itoendei munotora munhu because situation iri ikoko hanzi havachagona kana kuzvigezesa murume wachaiwa nepi chiviri chekucheka munhu naimi nechigero ameno sisi unyaya kuti sisi vanguka munhu uyoyo anoti kana asimbira chinhu kuti ndiitire ichi anenge achitoda kuti chiitwe dei akangoramba akangoramba saka mama vakazivatora vachibva vaenda navo kumba kwekwe vakazama kufamba kupinda nemudzin'anga chaimo vachitsvaga mishonga yekurapa chinhu chechi vachinzi chinopera vachipiwa mushonga vachinzi chinopera saka vakagara kumba 3 weeks chironda chiye chatonani chakutoratidza kuita pingi yekuratidza kuti chakumba kwavo kwakudzokera kumba kwavo isusu tanga tisingatodi kuti vaende ndakatoti kuna mama munhu uyo achadzoka futi asiriasi zvikanzi kana ida kuenda musiye aende vavadzokera kumba kwavo saka after 2 weeks vataona vakutumira maaudio mugrupu refamily vanhu makundiregerera ndaakufa ndiri kurwara ndiri siriasi ndikati vatanga izvozvi ukaenda unogona kutiona vachifamba vatati kuna sisi vandinoteedzera imini mhanya yemunodi munoona kuti munhu uyu ari sei pavakasvika kuye hanzi ndakaona munhu ari siriasi yekuti magumbezi enga akazara tsvina havasi kugona kufamba havasi kugona kudii tikati kana zvakadaro chitovatora imeende navo kumba saka vakabva vati chigezai mudhishi vakugezera mudhishi because munhu anga asingakwanisi kuenda panze hanzi vakabuda chinyama chinoita kunge munhu munoona mwana uyo nhumbu yenge yakuma 2 months chakabuda nekunoita chinenge chakaita chikloti ichi chakabuda nekunoita tsvina chiri chihombe vakachigomera vakachidhonza mvura isi yakabva yatsuka muri kureva kuti vakanzwa tsvina vakati ndikunda kunoita tsvina mukanobuda kloti rine saizi yenhumbu ine 2 months kumashure kunoita tsvina kuya ndokwakabuda nechiropa ichocho chihombe
sisi vangu vakabva vangovarira vakavagezesa vakatakura vakaenda navo kumba. Saka kubva ipapo manje vakabva vatanga kuti kana vakuda kuita tsvina vaibuditsa izvo zviropa izvozvo zvaibuda zvakaungana zvinenge zvichinhuhwa kunge mukati makaora ndokakataiwa zviri nani ndezvekuti munhu yaite sei aende hake kukaranda. Hatiri muprocess yekugadzirira kutsvaga mari kuti vaende kukaranda paya. Ndopavakabva vati makuseni vachigeza kuzasi kwavo. Gonye yandakakutumira yepe yati pu. Isaizi iyo yandakakutumira ndo mukuru wayanga yakaita. Gonye rako iro ramakatumira zori iro rasaizi ya. That means rari chikura riri mukati. Richitofamba hanzi ranga riri penyu. Bvavamutsa mama zvikanzi imi unaenda ndabuda honye kuningi kuzasi kwangu. Handisuzoti honye yabva pai. Mama wakadzanya kuitswanya honye hanzi yakaramba kudzwanyika zvikavaitora netishu vakanoflasha mutoireti. Saka kubva ipapo venge vakungoita ropa kutoireti havachaenda. Ropa riri ndo kana amadhesi ave kuti vakuenda kuperiod vaiita nekuku kunoita tsvina uku kweukadzi uku hakuna ropa richabuda. Saka tikabva ingati zviitei chimbi zvinizvi munhu aite sei aende kukaranda. Saka period yave nge yakubuda nekumashure. Ngeyakubuda nekumashure uku kwekutsvina uku ndokwengwa kubuda neropa. Mama wakutoti munhu kuti aende kutoileti weti chaiyo akuita yekugomera kunge tsvina. Kuti vaite tsvina yachoni kuri kubuda tunhuku zvaakunetsa vaitoita kutotokonora nechigunu vakakotama votokonora tsvina ichibuda kati panapa mumirwa zvaita munhu ngatinganzemara aende kukaranda. Takontributa mari dzefamily munhu aenda kukaranda. Vasvika kukaranda kwekuye vakasonzi tichavaendesa kuoperation vakasvika vakatariswa zvikanzi mawadzi nekunoku ndo zvaingotaurwa kunzi mawadzi vakatariswa zvikanzi kana ari mawadzi. Saka period yaigozoita nemberi neshure sei plus manyama yamaklotsi aibuda makonye zvo mawadzi anoitisa zvese izvozvo here? Hameno kuti mawadzi anoita izvozvo here sisi. Kuningi kwacho nyiko kuoperation vakagara almost 2 months. Munozoti kukaranda musango mama utoti nini akumanaka mama wangu munhu anotomwawo mapiritsi eBP munhu anotogara achirwadziwa nenyama dzake. Vakati upenyu hwako nenini hwakundiremera ndiri kungomirira vari kungonzi musi wakati op. Saka pavakazoenda kuye sisi ndandasirira pavakaenda kukaranda pakati apa kunoita tsvina nekweukadzi penge pasangana manje penge pasangana chachinhwani ringe rakonda pese pakuti chiye chakachekwa nechigero chakavhurika chiye chiri pamusoro uku kuzasi kwese uku kwatsenuka raronda hwani pakati. Kana vachiita tsvina yakutongobuda ichidai ende inenge iri yekutokonora paronda riri. Saka ukaranda vakati okay it's fine tichavaoperata kusvika ndazopiwa nhamba dzadhokta ukaranda ndikati please kana munhu yasisararamika tikukumbawo kuti mutiudze pane kuti tirambe tichingobhadhara mari ona yezvinezvi akarara 2 days muchipatara imari zvikanzi aiwa mawadzi tinoperata munhu anoita zviri right. Vakazoenda kuoperation ndetracho ndarikangana but ndo mwedzi watakabva vaenda kuoperation kwekuye vakangonzi tiri kuvabvisa zviri mumasaidi icho chironda cheche chenge chakachekwa nechigero chakabviswa zvese zvinge zviri kunze vakachera gomba vachibvisa mawadzi acho yayo mukati. Zvikanzi munhu anoita zviri right paipai pachironda paipai vatozondiudzisa nhasi ini ndaiti pakasonwa hanzi vakatigarira isoti hapana kusonwa pakangodaro. Saka takabva takontributa mari munhu akadzoka kumba. Avadzoka kumba zvanga zviri nani pane kuenda kwavakaita uku ndo pane picture randakakutumira iri chironda chacho chakuita kunge tumezi like it's after operation. Saka vakumba manje hanzi gumbo riri rekera kuita kunge riri kufambwa futi nezvinhu iro rera ndakakutumira ira zvimba riri kufambwa nezvinhu vachirumwa. Saka hanzi mwe musina namama last week vakaona
pasi petsoka apa pakaita chibhora. Vakati ko chibhora chabuda pasi petsoka ndechei? Mama wati ivo musisi wangu aibvati dai maita kunge muri kupavhura like kuita semunopavhura pachibhora apa because vari kuita kunge ndakabayiwa nemunzwa. Aita kunge vari kupavhura panhu pai. Hanzi pakabuda chibhora changa chiine tsono sisimeri, tsono dzaisika kumateni. Munorevesa shuwa kudai tsono dzanga dziri mukati megumbo. Pasi petsoka apa ndopanga paine tsono. Chibhora chinyama here? Bhora nyama yanga yakabayirwa masoro kuti chibhora chakaita sei? Tsono so dzanga inyaya yekuti communication yacho hauzonyanyovhunzisisa zvakawanda. Chibhora changa chakaunganidzwa tsono diki diki dzesaizi yekutanga iyi dzinge dzakaunganidzwa dzakawanda chiri chibhora chiri pasi petsoka apa mukati. Saka changa chazvimba manje kunge munhu akabayiwa nesomething. Yowe? Okay. All right. Saka anamama vakabva vabvisa ningi tsono dzedzi chitsono cheche kwakubva vachibvisa vakatotudza kuti pasi gumbo riye rainzi riri kudyiwa riri pabuda tsono pasi petsoka apa dzakawanda dzinotori nengura hatikati maybe ndokupora kwemunhu. Mangwana acho ndopatakanzwa futi kuti aiwa vabuda futi mamwe makonye 3 adonha futi after tsono idzodzo mugumbo manje abuda mumakonye asi kuye manje ndokwakubuda kwakambobuda rimwe ndokwakubuda makonye. Tikati nonge kuda ndokwakurarama kwemunhu ikoko sezvo vari kuti haisi kensa mawatsi acho angabvasvitsa munhu pastage yakadai aiwa munhu ararama. Kwewo mawatsi takambona nemakonye here nai mati mawatsi dzongori mhopo? Dziri ngori mhopo sisi pachaiwa munhu ararama. Gumbo riye ndoparakabva ratanga kuzvimba zvekufuta kusvika pariripo paya razvimba munhu apera mutetetete gumbo harichagona kana kudii. Uku kunoita tsvina kwakunzi kwane tumwena twakawanda tokuti pavanenge vachida kuita tsvina paya ndo twakupakirana tsvina manje tumwena itwoko kuti vachienda kutoireti hapana chinobuda. Izvo zviropa zvezviye zviri kungoramba zvichibuda vachiita kunge munhu aita miscarriage uye bhati ropa racho rinenge rakaora. Saka sisimeri pandakatokunyorerai nezviropa ipaika ndanditori norway chaichaiye nokuti isusu taifunga kuti munhu kubva kwaaita kukaranda maybe munhu achapora but zvinhu zvacho zviri kutoita wesi chaitaiye kutoti unotozvishayiwa kuti zvinorevei. Okay. But ini ndiuze mati vakatanga 2000 mati 20 chi? Vakatanga 2018. 2018 yanditi. Murume wakashayika rini? Murume wakashayika 2015 ndo paakashayika. Saka paka pane 3 years. Izvo zvakatanga muboyfriend vakasangana naye rini? Muboyfriend vakasangana naye inini murume ndakatanga kumona pandakaenda kunhamo yanzvadzi yangu. Zvino twakafunda naye 2017 ende muboyfriend wiko isisi aritoriwo mwana inini sisi vangu ndiva 76. Muboyfriend aritori mukuru kwandiri negore ndiwa 83. Alright. Saka muboyfriend akauya urwere hwavepo kudhara? Boyfriend akauya chinhu chakazobuda vanaye muboyfriend uyu. Boyfriend angasina mbosezvo chero angari mwana angasina mboitawo kana girlfriend kana mukadzi kusaidi? Angasina zvokutoti ana mbuya vacho patakaenda kumusha vaitoti zvaitotinetsa kuti mwana wedu waya asinawo mukadzi zvaawana iyeyu nyange ari munhu mukuru vachachengetana. Ndisingazozivawo zvangu kuda anenge aine munhu waifambidzana naye munhu haazoiti kuzuva open pane zvese. Kumbobvunzwa kungoti pamwe unogona kungofungira because kana muchiti mako iye zvino munhu anobuda matsono 10 vozokuzasine kumberi kosangana tisingazazi kuti pamunofamba namama vachienda kuvanhu vechivanhu ichichi kunonzi chii? Vanongoti zvirwere zvichapera because isusu taifungira kuda kuti wokuda vakagadzirwa ndozvataifungirawo.
kwanzi zviningikiri zvirwere izvi chirwere chinonzi chii chekubuda tsono mumakumbo nevanhu vanofamba chirwere chepasi pano chichapera. Saka tsono idzo pavakabvisa tsono ka vakaendawo kune mamwe madzibaba vakaenda vakanobvunzira kuti munhu uyu azobuda tsono zvikanzi zvipotswa zviura kuti zvipotswa zvaangainazvo asi ndokutopona kwaaita kubuda pachaana kakupona yesu gumbo manje raakuita kunge riri kutopomberwa mweya gumbo. No, 2018, 2019, 2020. Vatove ne4 years vachingotambura sikana 23 years. Vatove ne3 years but pesa apa munhu even pavakatoya kunokuka munhu iye wataiziva kuti ane chironda chaainacho but vakatoya vakati vatsvagira basa vaitozvishandira basa. Nekuwitbank uku vaitenda kunorapwa kuchipatara vachitozvifambira vakatozvisimbira. Saka hapana here kana mumwe munhu akambogana kana mukufamba kwese kwamakaita kana akungobvunzawo hako kungoti possibility yekuti kana mumwe munhu uchivanhu anogona kutaura kuti maybe mukomana uya pane zviri pari sikadi mukadzi sezvo vabereki vake vakambotora muromo kuti mwana uya hatina mabvira takuona kana girlfriend pano hatozi takatoti chero taona auya nemunhu mukuru pano kuda vachachengeta nazvo vakasvigamuchira. Hakunawo secret zviriko koko kufamily zvokuti maybe zviri kuaffecta uyu nokuti mukomana yafa mukuta mukadzi. Inini zvemukomana uyu handina zvandakambonzwa sisi. Even kunoku unenge uchifambawo kumaprofita uchibvunzira. Sorry. Hapana chandakambonzwa chemukomana uyu. Ndiri kusenga hangu andana mukomenzi chiendo gairipire komedi. Zvakova sekuru aro kwanzi zviposwa ndinorapa ndibatei. Right, so nokuti apa kuzama kuti titsvage kuti chingave chii chakabva papi ngupi because probably kana zvisiri kwenyu kana asina munhu muchitari pamwe zvinogona kuda zvakabva ukuku achazivi kuti zvinofamba sei. Dema musataura nyaya yetsono kuti akabuda tsono dzinosvika 10 kumakumbuka inda ndikutosasira kuti maybe komadi kumboti aitwe matests ese kubva kumakensa machichi maHIV test and everything ambotanga kwaonekwa kuti chokwadi medical report yake she's clean hana problem yemaliver hana problem yemakensa hana problem yemaHIV and then mubva manyatsoziva manje doctors report kuti ari clean then chivanhu ichi zvino manje because zvese inini pakabuda chironda kasisi like now munhu akanzwa kuti munhu ane chironda chaainacho chinhu chekutanga chaunosuspecta icancer. Ndizvozvo kunoku ndakatodza doctor ndakati please kana maona iri cancer ina sisi vanguka ndikumbira kuti mutiudze chokwadi kana zvichirapika zvorapika vakati aiwa mawadzi anogona kunge ari muspinal cord asi zvinopera nekuwitbank ndozvavakanoudzwa futi. Saka pavakazobuda tsona papa because inini even kukaranda ndakati vatadza kucheka inogona kunge iri cancer. Mama vakataiwa panzi mawadzi. Saka pavakazobuda tsono plus nemakonya aya anenge achibuda pamunhu mupenya ari kufamba ndopandakuona kuti zvichwa zvinizvi zvinogona kunge zviri chivanhu kuda vane munhu avakavagadzira asi uchifamba zvinongonzi zvichaita kuchirwerewo chiringori munyama yavo zvichapera. But chirwere chinofanirwa kuti chiningirireka chitaurwa kuti chirwere rudzii choitwa diagnosis chaiyo kuti chirwere chinonzi chakati ende mungade makufunga kuonawo change makore esaya. Chadiagnosis chofanirwa kuti chikadiagnosis chirwere chofanirwa kuti chivewo nesolution. Chofanirwa kunge chine solution. Murume wavo paakashayika imimi murume wavo haana kusiya vagadzirawo here. Ndifunge sisi zvokuti murume wavo anogona kunge akavagadzira. Murume wavo akatovasiya kungoti kurwara kwakaita murume wacho akarwara nemeningitis 2 days kwakubva atofa haana kuti kundorwara kwenguva yakareba takatozonzwa kuti munhu ashayika ari kuharare hospital. Alright, saka imimi pavainda navo kunhingirikiri kuhospital vakatestwa here zvinhu zvandataura panapa zvese izvi zvikanzi negative because zvokuti tizofungira kuti kuroiwa katira kuzozvifungira pakupedzisira taura kuti madoctors report yadzoka chokwadi iri kutaura kuti negative ndopatoti guys doctors report kuti negative. Saka what is this?
zvimwe zvirwere zvese vakateswa vakaonekwa vari negative. Saka then kana vakateswa zvirwere zvese vakanga vari negative, then it explains one thing. Okay guys, so isusu chiri kuda munin'ina ari panapa ndechekudai vari ngodawo kana paine munhu anogona kuvabatsira. Handitika kana uchiziva kukuva director kuZimbabwe ikoko kuti vanobatsirwa, please, ndo zvavari kungoda. Kana uri kungozivawo kuti chi ndiri kungo une nhamba, handika uri kuzivawo maybe makambosangana nedambudziko iri, muri kuziva kuti munhu anokwanisa kurabatsirwa papi, ndo zvavari kungoda chete kuti muva director kuti imboendai pakati vakawana zvavo list yevanhu kana 4-5 ika. Handifungi kuti pavanhu 4-5 vakasichayawo 1 anonyatsoti sikasika navo, at least dai vagona zvavo kuti kuzasi uku kuite nani ronda iri rivhare kuite ball, right? Then kuzofokaswa negumbo rachona uku kwapora. Zvinochimbudza kuti guys unogara wakadai so hauchapfeka, vachatofambika iko zvino hachatopfeki bhurugwa chairo, handiti roti vadzimbira havachatopfeka. Makaona pictures, ndakaona mapictures kupfeka chitambo icho chete ngechakasungirwa muchiuno, chimwe chichienda pakati pemakumbo, ndo chiri kutogama tsvina, nekuti tsvina hanzi yakungobuda manje isisina mabreaki. Saka ndo chavari kugamisa tsvina ichocho chiri pakati chiya. Kufamba havachafamba, havana chavarikuita. Vanofamba sei negumbo iro riasikana? Havachambofamba sisi, upenyu hwacho unotozvishayiwa kuti chii. Saka ndikiri panyaya yekuti zvose munhu wechikadzi ovia period unoenda ivo vakuenda sei manje ivo vasingapfeki bhurugwa vodii? Mama ndo vari kutoita zvese sisi, mama ndo vari kutoita zvese, ende hanzi vari kungobvisa vachingokanda mumagumbeze imomo, vanenge chavapukutisa tsvina yabuda neropa iroro chinongokandwa mumagumbeze mamozonongo vachiisa muplastic vonorasa. Right, hanzi tise namba yenyu panapa, hanzi sai namba yavo tivasanganise nemunhu anovabatsira. Right, regai ndi chete zvinhu zvatina choice, tiri kuda ngoti munhu abatsirwe kana zvichiita kuitirawo mai ava vasikana vakura vasupposed kunge vakazorora kumba kwavo vakutonesana nemwana anomwana. Ende kazhinji kachinoitika chekuti kana munhu achinge anyanya kurwarisa saka anosvika pakugive up, zvamuri kunzwa izvi kuti anosvika pakugive up zvokuti anenge akungoti chero tsvina kuti anga kutofikisa vanhu varipo vari kumubatsira, chero tsvina anenge akungozviitira ipapo, chero chii anenge angoita ipapo ngoti vachabvisa, anenge asisina kana hope nezvakawanda wanda kana kuti anomaona. Saka let's try, ndidedzerewo namba yenyu tione kuti inotifamba ichitodi vakubatei imimi right now. Take all the numbers handitika dzekuZimbabwe idzodzo, then let's see the way forward kuti toita sei. Puwai manamba ese, mupiwe manamba ese, and then tona tomove say from there. 078 05 91 883 tonyora tani and Koni. All right. Right, namba dzakoni ndakupina idzo guys, mese matimuda kubatsikusa kupa namba, that is namba yavo issue. Please ndokumbirawo tichitaura tichiwirana chimwe chinhu 1, kana muri kuenda kuna Koni muchinomupawo namba, make sure kuti muri kumupa namba dzevanhu vamunoziva kuti vanogona kubatsira sisi vaKoni. Haikona kuita zvinhu zvemascam zvokuti munonopa namba kuna Koni, ende ngatiti so anyway, kana muine vanhu munoziva kugona kubatsira guys, izvi zvemari izvi vanhu vanozobhadharwa kana munhu apora. Toda kugara tangorira naye baba, munhu ngaabhadharwe kana munhu aita sei, munhu apora. Munhu anogona kungomudzibvisa henyu mari yekunzi inonzi chiya mene vanoisa yekutanga iyi yekungoti masvikawo panzvimbo, handimaona, then vodi munhu orapiwa. Kana munhu arapiwa pautanga kuonekwa change manje vozodi yavo vozobhadhara mupatient ari kuZimbabwe, nokuti tikadangoti titi izvo zvatizvikurudziri panapa, nokuti kwawanda matsotsi, kwazara matsotsi kunzoko hatiazivi, kwavari katobva ivo naivo semhuri kwakatowanda pasina chinoshanda, handimaona, pasina kana chinoshanda. Saka isi tinoenda mudanho kuti kana mati muda kubatsira munoziva panobatsirwa, mochienda kunopleadha, mopleadha handiti panapa tiri padialysis family, handiti tiri padialysis family, mopleadhawo kune vanhu nyanobatsira kuti chitangai mavadi vabvisewo mpikichana yekuti chi vakwanise kuti vadi vakutenge kurapiwa, then pakaitawo change podi pozobviswa yacho ini taona kuti munhu adi achinja, munhu maronda yapora, handimaona. Please ndozvatiri kuda kuti tikumbire, because ndotoziva kuti kune vamwe vanenge vakatoteya mucomment section imomo achiti ndozvigona, ini ndozvigona. Kana uri wepano uchiti unozvigona ita mahara,
pano tiri family apabhadharisi munhu pano kana uri wepano padiaris uchizviti inini tinoda hangu kumba vazama tozokutendawo isu kana munhu apora tozokutenda iko zvino ingobata chi yes mai Maponga, you are very right. It's true. Vazere ndosaka emphasize izvozvo. Emphasizing on this kuti vanyazoziva kuti matsotsi awanda. Kana uri wepano padiaries unoti ndindobatsira handitika please nemweya waJehovha nemweya waMwari. She's a fellow sister, she's a fellow diary handitika womubata ndokumbirawo kumbozamawo handiti zvandinozivawo ndione kuti tingasvikana papi. Woenda unoita hako free of charge kana uchingoda kwekuti ukwire kana uchigara nese unogara kumbare ivo vanogara mberi kuti kune pamwe vanenge vachigara kana kuti kunonzi kure kuchinambo pamwe unobva kumbare vari kuda kuenda kunonzi kui kana kuwaterfalls kana kuti kupi uchingoda transport iyo unogona kubatsirwa nekupa transport chete yekuti ukwire maRTGs handitika asi zvokuti kwai uti vanhu vanozonzi chiti pai mari yakati $1,750 handitika kana kuti $250 aiwa no nada taramba handitika mombotanga nekuvabatsirawo chi free kana uri wepano. She's your fellow sister handika mumwe wedu isusu kana taona kuti chokwadi vadzoka vava pano koni achitaura kuti ndoda kutenda vasikana sisi vaya kurunda riya zvaratooma ko zvava kutofamba nemi ko zvava kutoendawo kutoilet chotingagwadziwa naye wechero whoever ningambatsira pano kuti asikana yeyo testimony yauya handitika chindai munorapwa pakati pabuda testimony plus kana kuti ngatitei dhora tibhadhare munhu uzvo nokuti chi munhu adi abatsirwa aiwa tingaomeri kuti tidaro handitika nokuti kunonzi maoko anogezana handiti maoko anogezana woita chakanakawo iwo woitigawo chakanaka handitika. So guys ndizvanoda kuti tionesane ipapo handiti kunonzi chindiro chinoenda kunobva kumwe iwe woitawo basa rako wobatsira munhu wopora isusu toitawo chiwo tozivawo tichitendawo kuti chamwarika wakamiramira plus mukutouya matestimony ikoku tatokutoziva kutoti aiwa taane testimony pakati paita next case yakadaro vanhu vakawanda vane maproblems pano vanhu vakawanda vanorwara vachifamba titatoziva mangwana titatoti inda pana ningi takutopa munhu testimony direction takasingoza kuti tine testimony munhu akambonobatsirwapo handimaona akadzoka pano achipa testimony kuti ndini uyu ndindaigwara uya ndindabuda makwenye ndini uzvo saka obviously uchadi unotozobatsirawo vanhu vakatoti wandei manje handiona tongoda tumbotesta kuna asisi vedava tione kuti zviri kufamba sei handimaona saka ndonyaya tiri kuda. Alright my sister Connie, thank you very much nekuya pano tinzo nyaya yako. I think vachakubata kuma inbox kwakawanda. Kuna umwe wakachindikandirawo manhamba ndichakuforwardira zvakare handitika but kana ari kubva pano hanzi ngavauye kuinbox ndivape ikoko. Christine havangauye kuinbox because nhamba dzako havangadzizivi vari palive. Iwe chitora nhamba yandapina iyo uvabati, iwe chitora nhamba yandapina iyo handitika uvabate, chitora nhamba yandapina iyo uvabati handitika. Saka imewo mucomment section I know kuti pana patine vanhu nezvitendero zvakasiyana siyana handiti hazvirambidzwe munhu nemunhu nezvinomuitira handiti isusu hatingati tinokushora because you are believe mune zvechechi zvinobhilivwa naningi umwe nomwe ane chichi anobhilivha machiri handiti each to their own handiti maona asi inzwai asi patoda kutaura ndepekudai so handitika kana muri mupo maprayer warriors mucomment section I know of which kuti vazere pano please your services are also needed because I know kuti services dzenyu mimi ndo mahara chaiwo anonyatsoziva ndo free of charge chaiko chaiko chimira iwo nasisi vedu apa munamato handitika. Namba ndakapina one I've pinned the number musikuiona here namba ndakapina mukuti muda namba ndakapina namba iyi ndakapinda namba animaona. So maprayer warriors aya vemina matenda ye12 yaya patinosangana na 12 maneregega ngatisangane mumweya ngati let's also remember here antika ngati rive divine intervention vari kwati ve WhatsApp group kweduko please do not forget this lady don't forget this lady ngatifambe navo chi maprayers zvakare. So pangoda tichina matoti Mwari rangarirewo murandakadzi handitika Mwari vamurangarirewo and then kuchipatara vati vakatobvako handitika kuchipatara vakabvako vakaudzwa zvakanzi handitika matest anzi akaitwa vakanzi negative matest ese saka ivo vachiitawo zvanenge vachiitawo semhuri nokuti zvinorwadza kuti tivaudze kuti mirai tingonamata ivo varivo vari kuzabudza vakapfeka nemashinyira ari kuita kuzoda munhu uya nenyaya yakadai pano kunenge kwarema kumboko handimaona. So vachiita zvanenge vachiitawo maprayer warriors ngatinamatei handitika maprayer warriors rambai muchinamata handiti maona to chakaunda tine nazvo tingoda kuti munhu apore
handiti. So guys, thank you very much. Maita yenyu my sister Connie. I think vanhu vakawanda vakuda ndikona vanhu vapanana namba tipei namba so ndofunga muchaita busy baba pakumborisiva makosi saka regai ndikudrope yangu no iyi number iyi yandaipina apa it's a South African number ndeyakola ari kutaura ushu ndeyakola munin'ina wacho ari kutaura saka kana muchida number dzasisi vari kuZimbabwe munozopiwa nakoni kana muchida number dzasisi vari kurwara ari kuZimbabwe munozopiwa nani nakoni jina hanzi vakabva kumahospitals ese kukaranda tsitsi unozoya kuinbox kwangu tsitsi matsika chizinga unozoya kuwhatsapp kwangu unozoya kuwhatsapp totaura handika vari kuZimbabwe idzi nedzakoni munin'ina wavo vari kutaura nyaya pano saka imi mukazobata koni achakupai namba dzani dzasisi vari kupi vari kuZimbabwe mozotaura navo handiti muchitaurawo navo muchivacomforta kune vari kuZimbabwe vanoda kuvashanyirawo koni achakupai chi address okupai nhamba madiaries ari kuZimbabwe kuHarare uyo iro basa iro just one day mongoronga kuti hande timbonoshanyira chi koni sisi vakoni mumwe wedu anokupai nhamba nelocation koni and then modi monosvikapowo muchinoona station iripo tiyakamira sei ndokuti diaries kwacho handiti nokuti remember upenyu hwati kurarama upenyu handiti maona upenyu hausi hwedu hune muridzi wawo mangwana nhasi tinenge tienda noona sisi vakonika mangwana tinotofuma tichitouya kwako kana kuya kufuma makananga kuno kuti kwaizisimeni vagwara saka handei ndinoinda nani nokuti upenyu hakuna zvitukanzi ini ndiri ngura ndiri simbi kana isimbi inoitangura anotanzi inini am immune to sickness kana kuti to death hakuna handitika saka ngatishandei pamwe chete as a family tionesane tibatsirane handitika kuti toitawo sei hanzi ndikudawo nhamba yangu sisimeli privi wati kudii handisi kunzivisawo unonyatsonyora zvakanaka animaona so you never know vari I'm so happy neteam diaspora veduwe team UK ika handigoni nemi I'm so happy zvokuti I'm very humbled nevanhu vaya vane rafu havo sometimes team UK but you know the lady akauya pana achitaura kuti akagurwa gumbo yayo mufunge vari kuindako kuita kuchinjana kunoona unonzwa manyukunyuku animaona manyukunyuku unonzwa manyukunyuku vachitokudza sisine zino takabvako sisine zino sesheni yakadai so vachiripota back unonzwa kushaya kuti woti kudii rudo rwakadaro mufaro wakadaro unoshaya kuti woita sei UK iri kuchinjana kuenda kunona mukadzi I think right now she's got friends now from padiaries up ave nemafriends ave nefamily angachiti handina family handina munhu ndiri kuno diaspora tikangounza nyaya pano team UK ikati kwavana cheripoki vari mudhuze imomo vakatobatana nanomakezi ava vakatoenda vakatonotanga kutonoona munhu nevamwe vakadii andimaona vakatanga kuenda ikoko kunoona munhu saka muna that lady she's no longer alone ari pano I think I'd like to believe she's here that sister of ours she's here ave nefamily yekuti vanotonomeka sure kuti aiwa ari comfortable indo kana chivaza kuti ende munoona kuti vane chikafu here vane chiwo kana pasinawo vananongopechapechawo kana pasinawo hapana handimaona but chikuru rudo haisi mari chikuru kungondishanyira chitongondivhizitira ngoti munhu ndichirwara ndauya kuzokuonai hauna kuvinga zvakawanda zvokuti ndikurwara nei hauna kuzovinga kuti chi wavinga rudo rwokungoti wasimuka mumba kwako kuti nda kuenda kunoona munhu ari kurwara that is extraordinary nokuti vashoma vanozvigona handimaona so team UK kuda kutendai ndinokupai sando dzenyu nchiti vedu ngativepewo malove nemalikes hatigoni kuvatenda tisine muromo handiti ngatingovataridzai rudo nekuvapa malove nemalikes chete tozoti malove nemalikes haihadliwi but panguva ino akakosha kwamuri hanzi block ruka chivende aita sei ari kuti what is going on andisi kuona comment yake all right network yavo ndifunga yakunetsa right yadzoka so sisi regai ndikudonedze mainini kuti vanhu vanoda kufona vafone tipinde mune imwe inotevera handiti thank you for coming up here kuti muchagori batsiro I know something is going to come up. All right. Thank you very much Nemiwo. All right. Ndo nyaya tanga anzi gosta kutuka vanhu konukuruka unotukireiko vanhu ruka chivende unotukireiko vanhu ruka usati wadarika stage yekutuka vanhu here nhairuka haasi ghost uyu anongoshandisa picture yake yechinhu chake chiface chake chikangodaro but haasi ghost vanimaona
but mukore unoyu ruka hausisiri mukore kuti usoro chatukana nevanhu nekuita sei ruka upenyu hwatikurarama upenyu life is too short. Munhu unotukana nei nhasi mangwana unosangana naye uri pataiti panguva yakaoma. Isitadzisa zvakawanda pane padiaries, tadzisa zvakawanda. Unosangana naye uri panguva yakaoma pakona. Handika instead yekuti munhu akubatsira anobva kurangaridza zvawakamuitira zviya. Andiwana life is no longer all about that. Handiti we should strive kuti interact nevamwe. Handitiwana than kungosora chatukana zvakabuda mfashion zvisora chita zvokutuka vanhu chididi zvakatotobudira mfashion isu tiri busy kuda kubatana nekuvaka nyika nekuti tiite pamwe chete. Handitimaona zvinhu zvino ukatuka vanhu mangwana uchasangana naye munhu iyeyo uchidawo chirubatsiro rwake wakamutuka wakamushauta wodi zvimwe zvinhu totodza motadza kushipa mablessings zvimwe zvinhu kati mapenyu enyu hazvifambi zvakanaka nekuda kuti zvamunenge muchiita pepapa because munenge muchizviti henyu isusu we are untouchable but mozati mwana vadhakwa one day is one day mashoko andiri kupa dzangu ini nangu ainoruka asi munhu ari that vile andimaona ndomuziva asi ghost zvake but it's not right ruka time yacho yakadarika timazano zvakabuda mufashion zvazvizvo kuda kusora chagara ndanzi ndoda kutukana nevanhu zvakatobuda takutostrive kuti titowirirana titozivana titoita forward ever toda kuti nyika yedu inake and it starts with us kuti chinje nyika iya yezimbabwe tisi totakatasadzana rudo pachedu tabatana pachedu ndokuti tikwanise kuti nyika yedu inake pasina izvozvo tichagara tichingotsikana kunzi tichingochema tiri kune dzimwe nyika handimaona. So guys musachaenda murambe muri pano izvozvi ndiri kudzoka handitika handakwa ndiri kuenda takupinda munyaya yechiture gai tenge tapinda munyaya yengozi handiti tozopesera nenyaya yemwana wekurepiwa because haino kuti katanga nekurepiwa vanhu muchave mushinawo vakawanda handitika but regai titange nengozi yemumusha handisi kuti ndingati ngozi here kana ndingati chichiri kuitika mumusha. Ndoda kuti mudzidze chidzidzo vana roka vakomana toda kuti mudzidze chidzidzo panyaya iri kuuyai dzidzai lesson pane a lesson to learn panyaya iri kuuyai because zvakaitika kuzera rechidiki handimaona izera rechidiki rakaita izvi handimaona saka ndoda kuti mudzidzewo lesson vechidiki vese vari pano ndoda kuti mudzidzewo lesson musaenda kure rambai muri pano tikudzoka izvozvi 1 minute ndobva ndatodzoka handingabatanidzi mashows aya pa1 show hazvizoiti handimaona because people need to know kuti yanga iri nyaya iyi yanga iri nyaya iyi yanga iri ichi saka takupinda panyaya inotevera musaenda kure.